Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Muri sei kuma TV ese enyika, tachikumbira kuti musubscribe to our channel and like our videos guys. Muende munotifollowa kunana TikTok kunana Facebook, tiriko kwese. Holiten Chematamagamu adzoka zvekare achinyomba seWikineli weZidumbu achiti sei uchifarira kupindira nyaya dzisiri dzako, nyaya dzemafamilies. Wakatanga kuna Thomas Mapfumo enezvo kuna Oliver Mutukudzi. Anyora Holiten paFacebook paka akati iye apa hapana zvawaita wangu, get out of people's lives. Nezuro waitsvaga mukanya, nhasi wakupindira nyaya dzekwatuku. Ndozvataurwa naHoliten. Aendera mberi akati there are actual families that you think you can just change directions yavo using money. Cooler down Wikineli, wakundisvota honestly. Anzi cooler down mudhara weZidumbu, wakundisvota. Ndozvataurwa naHoliten, of which seWikineli musakanganwa kuti akatengera Dezi mota. Zvinova izvo zviri kuvengwa nevanhu vasingazvifariri vachiti sei akatengera Muroyi munhu aitambudza vana vaMutukudzi. Saka papa chipindurwa naHoliten, Wikineli anga akaisa imwe posta akanyora achiti hazvireve rudo handina mutswere ndende, achibhiga Oliver Mutukudzi. Saka Holiten azviramba nevazukuru vambuya nehanda vazviramba vachiti aiwa ndokufarisa kwasingadiko kunoitwa naSeWikineli. Aripo mumwe munhu auya akati iye I think I will go back to listening to your music Holiten. Mumwe munhu akati I'm going to follow you Holiten. Mumwe munhu auya akati I forgive you Mujaya, welcome back. Mumwe munhu auya akati that's his way of apologizing to the public. Mumwe munhu akati I don't like Holiten zvamuchose but here I will stand behind him. I agree with him 100%. Imagine someone saying Desi is the only legal wife we know, yet we all know Andizho, just to validate that he doesn't recognize the children from his first wife. Money doesn't always pave relevance. Mumwe munhu auya akati wona wafira Cloud ko Range Rover rikatorwa. Holiten akapuwawo Range Rover madhezi aya paakajamuka achiti iye haana kuimba naWinky D. Ndozvekutaurwa nemumwe kuti ukabhaiza unogona kungotorerwa mota yomufana wakufarisa kufarisira Cloud. Mumwe munhu auya akati for the first time I support him. Mumwe munhu auya akati Holiten speaker of the truth. Mumwe munhu auya akati iye anzi akakuda kubatwa kuti tsvi. Bvunza Mike Chimombo ari kureva Holiten anzi akuda kubatwa kuti tsvi because zvataura zvinongoziva Mega ZANU-PF haidi vanhu vanoiopposa. Saka weekend iyi togona ngoona tanakirwa. You'll never know. Unogona ngonzwa kuti arohwa nevanhu vasingazivi. Munongoziva Mega zvinoitika muZimbabwe. Mumwe munhu auya akati zvanhasi wataura chokwadi chemahara. Mumwe munhu auya akati icho Holiten Mujaya chatonyenga pfungwa dzemaZimbabweans chikatobvumwa ipapo chakangwarisa ichi wezhira. Mumwe munhu auya akati chimufana chogona marketing strategy. Mumwe munhu adedza kuti aiwa inyaya dzekuti chiri kuda kubura ngoma, mungwarire chimufana ichi ndecheZANU-PF, hapana zvakadaro. Chingazotuka vanhu veZANU-PF sei icho chakajamuka ngoma yakaimba naWinky D chakuda kurohwa. Mumwe munhu auya akati of course one can do whatever he wants with his money but putting your voice into other families can define someone's character or to say stupidity. Chedumbu is putting his nose into Mutukudzi family affairs. He should stop that. Imagine saying only wife. Zvikurambwa nevanhu vachiti iwe seWikineli wanyora uchiti only wife kuti kudii kwacho because anga aine vakadzi vakawanda futi asitombori first wife yeDesi wacho. Melody ndiye anga ari first wife. Mumwe munhu akati he knows how to manipulate the situation. Now the enemy of our enemy is automatically our friends. Vari kureva Holiten takangwarisa. Anoziva kuti kana akaona kuti muri kuvenga mumwe munhu anopindira saizvozvi makutomufarira izvo hapana zvakadaro. Mumwe munhu akati leader of youth
speaker of the truth. So guys, hatizi kuti munoti kudini hazvo, asi Holy 10 Chematama anga achinyomba sewiki achiti siyana nenyaya dzekupindira nyaya dzawasingazivi. Wakatanga kune yamukanya mukamudedza akaramba, ene zvimatiza makune nyaya yamutukudza. Hamuzvizivi kuti mutukudza akafa rini here? Please comment down below. Mutudza kuti which one is which.